Tuesday 18 June 2024. Azvina kumira zvakanaka muri weZimbabwe. Ndadzoka zvekare ndine imwe nyaya yandikusangana nayo panapa. Iri kunzi Wikino Chivayo denied access to State House. It's a breaking news for the first time. Inini kumbobuda pana vachitaura kuti it's breaking news. Hakozi ndachinonzi breaking kwandiri handivhunduke zvakawanda munoziva, but pana manyaya ndikusangana nayo guys. And according to reliable sources, prominent businessman Wikino Chivayo is just barred from entering State House following a leaked audio recording where he allegedly claimed to have influence over President Mnangagwa. Chivayo, who previously enjoyed privileged access and exemption from security checks, will now be subject to the same protocols as all visitors. Additionally, a high-ranking female official linked to Men Believe ED has also been barred from State House. Sources: Bulawayo 24 News tells them. The news report ndio source inini ndazosangana nenyaya iyi vachitaura kuti vachivayo vari kunzi vamiswa kana kuti vadimburirwawo muswe kana kuti access kana kuti privilege yekupinda paState House kana kuti yekutambira padhuze naPresident ED Mnangagwa. Inini nyaya idzi ndakadzionera kakawanda dzichitaurwa. I still remember inini panapa paingobuda pachinzi Chivayo this, Chivayo that, Chivayo. Guys, murume wewe zvichokwadi rega abuda achiti inini ndakachibata kuti dzvi. Aiwa zvokuti dzvi chiri dzvi. But zvekuzonzi akurambidzwa kupinda paState House because of maaudios anga alika ayo. I think it's because onaka tingati vakuda kumusvipira nyaya yekuti abudisa maaudios. Ko imi nyaya yekugwanda solar project mukunyatsoiziva here. Ora ndezvipi zviri tingati chiko ndezvipi zvinonyanyisa kumakisa pamari iri kunzi yakajikiwa yekuzeki yekaaudio kakalika neskill rekati kana kugwanda solar project rere. Ndezvipi zvatingati zvinonyanyisa kumakisa ipapo? Kozi solar project itori nyaya yekuti ndo mari dzacho dzemagetsi, kuti magetsi aifanira kunge ari panext level. Saka vanzi havachadi kufamba naye. Ivo vakambokwanisawo sei kufamba naye vachiziva kuti ndo zvaari, because zvinotonzi shiri nemuriri wayo haifa yakachinja. Saka chachinja chii? I think ndo paya pari kunzi catch and release inenge yakanzi it's like vanhu vari kutonga nyika nemanotes ekutanga ibhuku ravari kuverenga kuti muna June tichazombobvundurana newewe kuti muna July tozodai, so muna August tozodai, September tobva tombokusunga, October wobva wabuda tichikugadzirira kuti uita unotora mari dzeChristmas for ED for something. I mean ndo maonera ndenge ichizviita, because imini zvokunzi munhu atorambidzwa access yekuenda kuti apinde muState House. But anyway, hatizvirambe, zviri right, zvinhu zvitori bo. Anombopinda unoiteko kwaanenge achienda kwacho ndipresident wacho. I mean, but nyika yenyu futi inenge kutongerwawo kemuka inoitwa guys. But zviya zvekunzi small transaction kachichiri zvapera zvese zvego and see Victor. Ndikukutaura this time hakuna anoenda kunoona Victor, utaseka muri kutopiwa change yemari dzenyu. Ipapo ari kunzi hapana kana pasina munhu aimusponsor kureva kuti mari yese iyoyi akatanga kufarisa achiona kuti mari yaita kutopa kwaari kuita kuda kuwedzera kuenda padhuze achinyatsotanga kupiwa mamwe matenders achinzi this guy uya munhu wekuti is a philanthropist, ane moyo wakanaka, ane moyo wekupa. Paakangonzwa pachi-announce kunzi President Mnangagwa is the winner, ndopakatanga kutofarisa ipapo. Zvitarise kuti before elections haana kana munhu wakapa zvinhu. Before election haana kana akamirira kuti zvitange zvaitika after, but atoziva kuti kungopinda kwavo chete kwavaita open check vatomupa guarantee good life. Atozoti for the next 5 years nichirarama life kangu kari soft so soft like what? Soft as who? Ndo nyaya ndakakubatira muri Zimbabwe nhasi zvekare pachano penyu ameno kuti mimi muri kuionawo sei nyaya iyi.